Right, subject andinayo nasi, it's all about love and respect. These two principles no apply in life, whether family life kana to society. But ndichanyanya ubata angu concerning issue love. Rudo, kudanana. Love inoita kuti zvifambe zvakanaka, but I've seen kuti tinema challenges ari originator from love. Nekuda kwekuti love ikashaiwa wisdom. Inopedzera ya a trip to down for imwe munhu. My enemies mazhinji these days avauye sema enemies. They portray love isipo so that to betray you kana kukuisira pasi. So I just pray kuti munhu paanoda ku understand kuti tinonzi love, kuti ave ne love in society, love in relationship, anofanirwa kutsvaka wisdom so that agone kuflowa zvakanaka. Why? Because the enemies these days anoshanda futi ne love to betray you. I love this statement. Hanzi inda inogara ichikuruma, inda inogara mbachi mako. Iri kuri haimboya ichikuruma mbachi imomo. Kurati sometimes une zvinhu zvawakaprotecta zvauri kutodziisa iwe mulife mako, but izvo zviri meant kuti zvikusake blood, zvikudidi. So life inoda kuti kana wakuflowa muchinhu chinonzi love uwe ne wisdom. Why? Because pane pamwe pekuti unogona kudiwa nevanhu vari kutokuwisira pasi in the name yekuti my yes men who are around you. There are times yekuti unodiwa nevanhu to an extent yekuti avaone era yaunoita, at the end wotozoona kuti watorasika mulife, but inyaya yekuti wanga une vanhu vanokuda. Real love ine correction, real love ine ka criticism kari positive, but I've seen kuti munhu akashaiwa those people around him vanokuda vachirevesa. There are times yekuti vanokuonesa zve wrong around you. Ukangoona uchiita zvinhu zvekuti people are just happy with you, une mafans, love yemafans ne love iri original yakasiyana. Mafans they love you nekuda kwokuti une zvawakaitira zvinonakidza, zvimwe zvese havana basa nazvo, but they come to life kuti ma issues e life ndeyekuti chinhu chinonzi rudo. Kana uchida kuchi exercise, kana uchida kuflowa machiri, just pray for wisdom. Why? Because rudo rwaka betray vanhu vakawanda. Vanhu vakadiwa munguva dzavangasifanirwa kudiwa, vakadiwa navanhu vangasingavade chaicho vachirevesa, vakapedzisira vane down from life. So I've seen kuti love inokosha mu society, love inokosha mu family, but love inoda kucontrolwa ne wisdom. Because Bible rinoti the love of money is the root of all evil. You need to love money, but there's the kind of love it is too dangerous sometimes. You end up killing people, rituals and everything else. But kune imwe love ya wina. So love that control, love that limit, love that understanding, that wisdom. Why? Because pane rumwe rudo ruri dangerous to an extent yekuti unopedzisira wane dambudziko nenyaya yerudo, unopedzisira zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka nenyaya yerudo. I've seen kuti zvafana nevarume havadi vakadzi vanoenda kubhawa, 3/4 yevarume, but varume havadi kupinda mubhawa risina vakadzi. So unoona kuti pane kabhitsewo karipo apa kuti pane pachidiwa vanhu here, but patoshandiswa. To be honest, ndaenda kubhawa risina vakadzi harinakidzi, but iwo kudawo mukadzi wokubhawa hauzvide, but kuzopinda bhawa risina mukadzi ayo harobo, ayo hari machinda chete harisi. So you see kuti kune imwe love yekuhandirana, yekuti pane ka love yekushandisana, so kuti vanokuda uri ikoko but havakude for the real issues de life. So love pachayo ikashaiwa wisdom, love pachayo ikashaiwa kamwe ka knowledge kekuicontrola nekulimita nekudi, unopedzisira wane problem because of love. Bible rinoti kurudo nenyika ruwe ngonda Jehovha. Kwabva kwaita imwe text inoti Mwari vakada nyika vakaipa mwanakomana wavo, which means pane love iri different panapa. Iwo uri kurambidzwa kunzi ukaita rudo nenyika wavengana naMwari, but iye Mwari wacho akatoda futi nyika. Sei Mwari akada nyika? Ane ability yekucontrola uye ane solution. Paakada nyika akaipa mwanakomana wake Jesu. Iwo manje ukaida hauna chekuipa kuti uigadzirise. You see, saka love yako manje the kind of love ya Mwari muvanhu aimo, because Mwari unoziva the end result of everything. But love yemunhu ndeyekuti unogona kupinda murudo nemunhu wotozoona kuti ndakaita era. Nekuda kwekuti pane chinhu chinodzidzwa netime, zvakafanana newachi. Wachi yakafa inombotaura nguva iri correct, because payakastopa ipa panombokwana. So you see kuti pane pamba kuti unowira nezvinhu zviri correct for now, but zvisiri correct pa wrong line. Zoreva kuti there are times yekuti unopinda mulove nechinhu chakafa, but chiri kufunctiona panguva yacho, because ndonguva yacho zvinoende zviri kutoita. But iwachi yakafa yakudza nguva iri correct, ukangoimirira after 5 minutes ukabvunza kuti dzanguva iyi, uchaona kuti saka yakatofa kai, but yambosvika papa yafira ipa panombokwana. So love inotoda kuti munhu ave ne wisdom, munhu ave ne understanding. Nekuda kwokuti ikashaiwa wisdom, love is a trap in a downfall yevanhu vakawanda. Tine vanhu vatada
but vanhu ivavo vanga vasingatide nekuda kwokuti isu takangofungidzira kuti tikapinda muchinhu tikachimhanya chinhu chinoita musha. Ndakazviona kuchechi, munhu anobva kunyika anoita nenyika ouya kuchechi ndaunorora amabhebhe kuchechi ari bhoa akadzikama. Mwari mukutendeka kwawo havangakutorere munhu abva uko apera basa wotora sister vakadzikama oti tsano endai nemunhu. Mukurarama kwaMwari manje iwe wabva uko waneta nenyika wada kurorwa muchechi unosangana tsano futi wakabva kumarondera vaneta nyika vada kurora muchechi mara munotozoona makudheni kuti takanyudzana ayo munonyudzana. Mwari kururama kwake manje hatori chakaipa aisa pane chakanaka. Iwo kwa yani love yefake yekuti wakauya kuchechi kuzorora kwete kuzonamata unosangana futi na sister vakauya kuzororwa kuchechi. Saka munotozona mamudheni kuti takanyudzana panapa takasangana ende pasina return manje because chatofaya chatomuvha chakadaro. So life inoda kuti kana takudila pa issue ye love iri very sensitive. Unonzi vaine rudo danene wirana ita zvakati yes. Love in a limit, in a control, inoda wisdom. Because it trap chino chiri more dangerous in life. Chiona kuti kune vanhu vakatorayana in the name of love. Kune vanhu vakatokuvadzana in the name of love. So Bible barati the love of man is the root of all evil. Zvora kuti there is a dimension of love inofanira kuva ne control when you love money. Money chino chinofanira kukumotivate kushanda kuti uite mari uite zvinhu zvako, but there is a dimension, a percentage yekuti ukadarika level yembadiro mamwe aunenge uchiita you end up a danger in the society. So murona munhu ari kuuraya munhu anoda mari, but I level of love of money anayo yekuti asina respect in a human life. Tine vanhu vari kukuvadza vanhu nenyaya yekuti vari kuda mari, but inyaya yekuti madiro aita mari ari a dimension yekuti iri very dangerous to the society. So nyaya ye love inotoda wisdom. Love isina wisdom isina respect. That's why nda include the statement rekuti respect, because respect munhu ukamurespecta munhu ukamuda ukamurespecta aumuurayi. So respect inokupa control mu love, inokupa kuziva kuti aiwa uyu munhu akafanana neni, saka kana ndada kuita zvinhu zvinoitisa mari andifanira kunyanya mukuvadza. Why? Because anenge inini. So muchaona kuti we are living in a society kutoti chero zvangu zvaita zvako zikasaita is okay as long zvangu zvaita kuti love respect yakabviswa musociety. Respect ndoidira pakudai so munhu akagona kurespecta mumwe munhu automatically anoflowa mu love inodiwa naMwari nekuda kwekuti waisa value mu human life. Kuona mumwe wako ari pa tight zvinofanirwa kukubata ufunga solution kuti zvakewo zvingaite sei, but kana pasina respect in a human life the kind of love yaMwari haigoni kuflowa. So love and respect zvinhu zvinoflowa pamwe chete, zvinhu zvofanirwa kufambirana. Saka danger yatinayo mu society yedu manje ndeyekuti that respect is gone. I've seen kuti vanhu vakuru vanotadza, but the way to approach an elder kana atadza must contain respect. Munhu mukuru atadza, kutadza akumite mwana mudiki, kutadza kunomita munhu mukuru atadza. So which means when you approach an elder ari wrong, you must have respect and love so that unogona kumucorrecta in a positive. Hakuna munhu anoramba kutsurwa. I remember one day ndimbotaura nyaya yekutsurwa kuti ukasvika munhu achiita zvinhu zvakaipa but ukamutsura nenzira yakaipa anocontinue anojustify. Why? Nekuda kuti uda kumuembarasa. Asura tingoputa zvimafodya izvo mufani TB kusafunda kwenyu anozi mapapa acho ndeangu saka problem yako iri pati. Why? Inyaya yekuti waita wrong approach. I've seen biblically even Mwari unodaro. There was a time Moses akaroora a Cushite woman, mukadzi wekuEthiopia. Sister yake Miriam ndokubva waya vakatoti zvawaita hazvisi right and it was wrong. Aroora an outsider, but Bible rinoti Mwari vakaburuka mushongwe yegore vakatsura Miriam naAaron and Miriam akatoita maperembudzi. For 7 days the whole tribe Israel haina kufamba ichimirira Miriam kuti arikave, which means one of the reasons say Israel yakanonoka kupinda mupromised land irrespect. Aspect ya respect yakadhirira people for 7 days. Haasi Satan, ndiMwari ari kutoti kana Miriam arikava ndo pachatanga kufamba vanhu. Sei aita maperembudzi ane matauriro aita. Moses was wrong, but Mwari wakati sei hana yako isina kurova pawataura nemuzodziwa wangu, which means waifanirwa kunge une mamwe matauriro anotaridza kuti you respect office ne rank yandakamupa. So naturally respect even is very spiritual. Munhu mukuru vanhu vakuru vanotadza, but we need to approach them as elders with love and respect. Pane nguva yekutoti uri right wewe uri mfana, munhu mukuru haasi kuona chinhu chaari kupotsa, ari kuramba achichisimiririra. Pray for wisdom. Kuna mambo unonzi David wakatora mukadzi wemunhu, but Mwari pavakatuma prophet Nathan akusvika achiadresa kuti waita upombwe Mwari hazvide nekuti he was wrong, but Nathan akauya achipa an example kuti kone anga ane mombe hobho akairungwa nevaenzi ndokubva anoraya 1 yemumwe munhu. David ndokubva asumuka neachizwa type yemunhu yemudunhu mangu handimude zvandimi mudaro.
Bible not and David repented. Kureva kuti the approach yanga ine wisdom yakakonzera kuti mambo agone kuona urongo wake. Why boss kune mama positions yekuti anogona kusaona urongo wake munhu nekuda kweposition yainayo. Why boss sometimes are surrounded nema yes men nevanhu vari kungofara kuti zvaari kuita ndizvo. So respect aitangire pango respect amwe munhu. Respect inotangira pakuzvirespecta iwewe. Danger tinayo ndeye society yevanhu vakagona kurespecta vamwe vanhu vasina kurespecta life yavo. Ndo culture yatakakura nayo manje isusu yekuti ukauya kumba kwedu kwakune makapu egrass edhaga mukitchen ukangobata uri mwana wepo imhosha mchembera ipopota zanzi anokosha ndevaenzisa zvakadaro. Kuti tatineka culture kakuti some people ndo vane value ndo vakakosha isa hatina basa. Saka tatine chimwe chimentality chingozvidzikisira so. Saka uchaona kuti kune munhu wekutoti ukaona achidya mabanana atengerwa kana kuti ari kurwara. Hana respect in life yake kuda kungozvitirawo zvinhu zvakanaka. So ukangoona ane chakanaka chete pana somebody amuitira. Why mentality chaakangokura nacho kuti haina handina basa ina hapana nyaya. But some people they are okay. So life inoda kuti usati warespecta mwe munhu. Learn to value yourself. Ukavalue upenyu hwako ishe madrugs unosiyana nayo. Why? Because you respect your body. Uzapane nguwa yekuti unoswera uchingoisa zvinhu mubhodhi mako zvisina nebasa rese for the sake yekuti udangonzi wakadhakwa wakazodii society. Yet washayiwa value ye life yako. When you value yourself uchatoona kuti when you respect yourself uchaona it's easy for you to respect others as well. Saka society yedu inofanira kutangira pakuti love unofanira kutanga wambozvida futi iwewe. Nokuti kune spirit yengozvimaka yengozvidzikisira so. There are times yekuti you try to do something good kune mwe munhu but anoramba achizvidzosera pasi. Ndakambotaura nemwe munhu so nditi kabachika wakarowa ka smart balls okuti pane kuti atongomwira necompliment iyoyo sanza haba mnini ibhero kakatoita $6 andabvunza kwakatengwa hatina kubvunza mari yacho akutokudza zvekubhero zvema6 waende kwatiri kuwanikwa futi. Unoziona kuti munhu ika haana mentality yekugamuchira macompliments ari positive. Why atone problem self love paari aipo. Some people they say aiwa kuzvida ikoku it's not biblical. Ukariverenga rinototi ida mumwe wako sekuzvida kwaunoita. So you practice love kwauri so then you can give it away kune vamwe. So life yatiri kurarama ndeyekuti vanhu vakashayiwa love and respect. There are many things in life zvatinopotsana nazvo. Ini chakandiunza kuHarare love. Takabatsira mwe munhu angani challenge muroad. After 2 months ndokubva zondifonera ndaopena company kuna COVID tiri kuHarare kana uchida basa uya. Ndatoya kubasa I remember I told you ndikatouya kuno kumurungu wacho akanditi but ndoda kuti supervisor komana ndikati manje ka O level kachikora ndakati 4 years vanzayo pa wakandibatsira kuchinja vhiri wakatopasa. So pane opportunity mu life yekuti unogona kupasa kuchinja vhiri wakafoira maths. So kuti unotopedzera wa supervisor akachinja vhiri kwete akanyora maths. Nenyaya yekuti pane respect yawakangopa all this. You was an old man. Wandango decide kuti let me just help mudara uyo ani challenge. So tine vanhu vekutoti breakthrough ye life yake yakapotseka pa respect. Favor yeupenyu hwake anotopinda muchechi kana mugoma kana matirwa akadi but my principles a life mamwacho ndo ma keys. Ndaudza vanhu kuchechi ngati prayer is not the master key. Awande chinhu chese through prayer. Some things unozviwana through character. Zvimwe unozviwana ne respect, zvimwe unozviwana ne humility. Kingdom yaMwari ine ma many keys. Even my principles a life ine ma keys ayo yekuti zvimwe zvinhu unongozviachieva nekuda kwekuti uya humble uri munhu ane love and respect with others. So challenge yatinayo mu society that respect is gone. Pakangoita mukuru atadza chinhu ndiri musame field iyoyo ndakutoita stand on that era yake ndotanga kutounza vanhu kwandiri kuti muone uyo agone azive adi indakati munhu mukuru wese akatadza platform yekuti isusu tigone kudzidza kuti izvo hazviitwe izvo. So era yemunhu mukuru is a lesson kuvana vadiki vari musame field iri ine munhu mukuru ari kuita mistake iyoyo. Saka ini kana ndiri mufundisi kana kune mufundisi mukuru ane zvaakatadza handiripite izvozvo, which means ndakadzidza paera yake. So era yake is a platform for me to learn, not to mock him. So challenge yatinayo ndeyekuti people they ride pamaeras evanhu vokanganwa kurespecta. Some people can be used by God kuti aite chinhu ichocho kana chaera you can learn and do it in a better way. So we continue to love and respect our elders despite kuti maeras ariko. Why? Because iwo wadzidza kwaari
That's why usina kudaro nokuti dai asina kudaro pamwe ndiwo waigona kudaro. So ma mistakes evamwe vanhu ma lessons kune vamwe vanhu, but kune vanhu vanotora advantage yekumoka nekutuka nekutaura zviri negative. Why? Because they lack respect and understanding ma situations ma platforms ari mu life. So life inonida munhu ane these two principles, love and respect. But nangoti ku love kune ka danger kwekuti ukashaiwa wisdom unogona kuisa love pane betrayal pane dambudziko rako. At the end unopedzera wakuchema nekudiwa. Kudiwa chaiko kunokusvitsa pane imwe level yekuti kunodemba dance nobvira ndadiwa. That's not vira ndakurira nawana. Because unopinzwa pakaoma. Mwari vane time, Judges chapter 14. Samson kuti anodila nevaFilistia. Mwari vakashandisa love as a trap to destroy the Philistines. Judges 14:4 inot. For the parents of Samson did not know that the Lord was seeking an occasion to destroy the Philistines. Yakava papi occasion. Samson akati ndaona msikana akanaka kwa Philistia. Ndiperekedze indonorora. And God was using love as a trap to destroy the Philistines. So love haishande ku positive side chete. There are times yekuti love inenge itori trap. I always warn people kuti enemy ombe mazwani aiuye iri kuside kwe enemy. Ino iri kuside kwe munhu waunoda, kwe zvinhu zvaunofarira. Inda inongoramba ichikuruma ndo inogara iri mbachi mako. Saka ngwarira inda dziri mbachi dzekuridza hadzina basa unogona kudzipuma dzikaenda. But yemu jacket inotodzirwa. Ine time yainotonzwa tambana dzirwa bera nomboruma tsana. Anotokuruma mukudzirwa imo. So there are times yekuti love ikashandiswa nemunhu asina wisdom. Kuno vanhu vanosvika pakuita down from life because of love. But netangodzwa kunza ida muvengi wako, ida namatira muvengi wako. Bible ranakutaura kuti munamatira uchiti kudi. Rakati namatira muvengi wako. Kuti unonamata uchiti kudi. Ya subject yako. Bible rambidze kufunga ka. So love papa kuti zvauri kuda. Zvauri kunamatira kuti gararami ngaite zvakadai, Mwari muvengi wangu ngaite zvakadai. Iwe hauna strength yekudila nezvaari kukuita. Anokontinya kakuuraya. Baba rinoti kana munhu aine simba ndiye paanogona kubata munhu akamurwisa akamutorera zvinhu zvake. Ukaziva muvengi wako it's not enough. Kusvika waane power rinodarika muvengi wako. Munhu akatokubira phone panza apo ukazomona next week watodza mapurisa ndiye akanibira phone. Kana achide power anogona kutoya kuti mfana wakasara nei. Why? Because haugone kutora. Mapinda kugadziria mumwe pa serious kudaro. Yafana statement yekupolisi ka yekuti nanzikana munhu akurowa onzi enda unomutora uye naye. Anokurowa futi. Boss atombokurova. Isaini yekuti anotokurova. Iwonzi nepolisi anomutora uye naye. Paunodzokera itori 10 mechi unonorowa futi. Boss hauna power kumudarika. So love ne respect ma principles e life ekuti chimwe chatikuvadza I love yataita panzvimbo yesiriyo tisina control, tisina understanding. Love is very dangerous. The love of money is the root of all evil. But you must get money. Because Bible wrote that money answereth all things. The love of Bible nakuti money is evil. The love of. So pa love panoda futi control. Chinhu chese chakanaka chikashaiwa control chinoipa. Chinhu chese nyangu chakanaka chikashaiwa wisdom ne control chiri very dangerous. But Evangelist, you're talking about love of money. What about love of loving someone? Iyo yakanaka, but topandati some people vakabetrewa nevanhu vavakada vasingaziva nawo kuti havasi kunyatsokada. So you need wisdom. You need the grace of God to protect you. Because vanokuda vamwe vacho havakude. Vamwe vanokuda zviri seasonal. Vamwe vari kuda zvavari kudawo zviri pauri. Isu mazuva ataenda kubawa pane pambo kuti watenga koti rako wagara pakona panongoya timu so mdhara richikubiga so haisi nyaya kuti vanokuda strength vadango kuti vakakupa kuti manyaobva wati saka fana wangu muri kunwe watoskati so pane pa unodirwa chawakabata kwete zvauri. So you must know in life kuti imwe respect inoya pauri haisi nyaya kuti vanhu vanokurespecta inyaya zvavari kuda zviri seasonal zviri pauri zvikangobva vane inewe vanotosiyana newe. So pane pamwe pakuti uri kudirwa zviripo kwete kuti ndo nyaya yacho iripo. Nyaya yacho iripo vanhu havakude but vane kabenefit kavanowana kana vaita sekunge vanokudawo. So ukashaiwa wisdom unofungidzira kuti une vanhu vari kudana nawo but une vanhu vanoda zvinhu zviri pauri. So life subject ye love it's a broad term. It is very sensitive, very dangerous. Why? Because ma betrayal mazhinji akabva pa love.
Enemy kauya say enemy, you are too clever, you can do away with enemy. Unotoza kuti enemy. Ani munoziva kuti kutengeswa kwa Jesu kune chekuita ne kiss. Kiss is a symbol of love. But Judas paakauya akasvikotsvoda Jesu as a sign yekuti batai munhu aende. But naturally haumbochifunga kuti munhu ari kuzondikisa kuti nditakurwe pana ndinourayiwa. Which means pane pamba kuti the enemy will take my symbols nema pictures love or portraits kunge pane love. But kari ka trap kuti munhu ndichakisa takura naye muende. A lot of people have lost money in the name of love. Adari ne munhu ende munhu achimuda but munhu ane timu rake rakataura kuti tikadana ne munhu amene tikadai uyayimutore munhu. Just a split second to remind you of what's coming up in a short while. Up next, the Capital Crunch. So love has to be having someone with wisdom for you to understand much about it. Yeah. So I'll give you this picture. Is subject here respect, this picture respect. I don't know kuti kana tisina respect in love in society vanhu vanoseka na maera nezvimwe zvinzvikurama papamba kuti you are supposed to help but uri kuseka zvafane munhu kuti akaona munhu achitenga imbi pabhero pachidarika remote. Timu iri kupfeka bhero kudidi zvinzvaoma yeti mota ari kudriver ex Japan kuti bhero rako rakangosiyana nerevamwe but mese muri timu rebhero but une kabhero ke Honda Fit uyane kabhero ke jean but webhero reHonda Fit ari kuseka nebhero rejini mese mutori mbhero ma XX amuri kutorwa mese waya but inyaya ngoti society yedu manje haina respect nevamwe angoita zviri nani udarika mumwe but vari musame field. Ndaitaura kuna mudhara wangu ndabva kuchikoro ndata number 42 mwangu aita 43 ndaifara so mudhara was shocked uri kufara so wapasa ndikati ayo ndakunda semu saka ndainga ndi mentality kuti kukunda semu kupasa mbona ndakamaka semu ndikati discover tiri madofu ari kusekana. So life pane pamba kuti hauna zvauri kuita but unenge uri kuita kudarika mumwe munhu but muri mucategory yavanhu vasina zvavari kuita mulife. So kukunda semu hakusi kupasa. Kune munhu anogona kudarika nini zvandiri kuita but tiri muklasi yavanhu vasiri kugona zvavari kuita but inyaya yekuti tatadza kungowa nerespect and love mune zviri kuita mumwe munhu mulife. Life inotongoda maprinciples iwayo ukavhalua life yako ukarespekta mumwe munhu ukazvirespektawo iwewe there is grace, there is favor inongoflowa. Blessing yekutanga muBible haina kupiwa to an individual. Bible rinoti he created them and he blessed them, not him, which means principle yakatrigger love muBible blessing in relationship. So love pachayo principle yekuti vanhu vakagara murudo Bible rinoti Mwari unoregedzera nyasha, unoregedzera blessing, which means wakaipa chaanoda kuataka especially mu relationship mu marriage. Vanhu marriage mazano vashoma danana vazhinji vanogarisana. Because kudanana kunoti netsei ukaona Bible rakuti varume dai vakadzi venyu kuda mukadzi wako kunamata, otherwise chiri common chisina kunyorwa ndichi kuda vakadzi. Murume anoda vakadzi ukatona kudana mukadzi wake akunamata because zvitori muBible. Zvisiri muBible ndo zviri natural. Murume anoda vakadzi asi ukaona murume akuda mukadzi wake iBhayibheri. Zvisiri muBible zviri natural kuda vakadzi. So unyatsoona kuti subject ye love munhu yese love anayo but uchidani uchizvidirei kuti zvigodi ndo zviri different. So love inotoda control ye wisdom. Vamwe vedu vanoda zvinhu zvisina basa. Vamwe vedu vanoda zvinhu zvinotanisha upenyu hwavo, zvinokuwadza upenyu hwavo. Kune munhu wekuti anoda zvinhu zvokuti unoshaya kuti anozvidii madrugs anoadii but anonzwa kuti anotadza kurara akashaya zvinhu izvo upenyu hwake huite zvakanaka. Inyaya yekuti ane love yakaendeswa ku wrong side. So the devil haatake vanhu nekushaya love, anotaka vanhu nekupa love isina focus yezvinhu zviri positive mu life. Kune vanhu vanoda zvinhu zvisina basa zvaunoshaya kuti zvanozvishaya anonzwa kuti ndikashaya zvinhu zvandiitirwe mushi. Ndaitaura pane imwe time ndikati unoona kuti muridzi wenight club anisa masofa anoita setup yakanaka kubhawa dishi wobhadhara kubhawa iye aswere ikoko iye harare ikoko adati bhawa iroro rifai pane vasikana vanouya but hadi mwana wake kuti apinde imomo. Saka hakuna munhu anoda munhu, kune munhu ari kuda mari kune munhu but anoita tumatricks tokuti aite sekunge pari kudiwa munhu. Unonzwa munhu achiti bhawa rakaipa baba rine sofa rakaipa private lounge baba kunodziya mune mahita munguva ine chando hausi kuisirwa hita because unodiwa pari kudiwa mari yako. So there are times yekuti pane pamwe love yacho ndeyekuwandirana unodiwa usingadiwe. Well said, Evangelist Trymore Muparinga on love and respect. So you need to have wisdom for it all.